Ndiyo ya welcome to Bombshell Television. Uchangotibata ndokumbirisisawo kuti usubscribe. Tinokuchingamidzai nemaoko maviri. Uchangotanga kutibata muzuva ranhasi, uchangotanga kusvika pachannel yedu muzuva ranhasi. Ndichitenda avo vakatisapota nevakatitsigira kuti tisvike pa 10,000 masubscribers sezvatakapromisa seBombshell Television kuti kana une business rako uchida kuadvertiserwa une 50% off discount pakuadvertiserwa businesses enyu pa YouTube channel yedu nekufacebook its Bombshell Television zvekare munofollowa nekulike page redu. So nyaya ndauya nayo dauti mukomende zvamunofunga in the comment section below. Inyaya inorwadza, inyaya inokatyamadza. So da kuti mungotaurawo zvamunofunga mushure mekunge ndicharondedzera nyaya yangu ndichinyatsokutsanangurirai zvikuitika. Ndofunga muri kuona picture rirapo iro zvisi zverudo. Nyaya yaitika muMbare ichiri kutopisa, ichiri kutotenderera. Nyaya iyi inyaya inokatyamadza. Ndofunga mapictures andiri mukumaona asi haisi rudo ruri kuitika ipapo. Ndine ayo mapictures akafanana neaya andakuisa pascreen apa aya. Murume uyu ari kunzi atengera mukadzi uyu street kid doro rekuti adhakwe, then avha amubata Chibharo Masikati Machena pakazara vanhu muMbare. Zvinhu zvaitika izvozvozvo, nyaya iri kutotendera, inyaya iri kupisa. So ndoda kuti titaure mucomment section kuti mushonga here unoita kuti uzonzi kana kuti maybe rudo, because rudo runonzi rudo ibofu, but ko zveuzotanga wamudhakuisa, because dai rari rudo waingotanga kani kunyatsomupfimba zvakanaka, womugezesawo, woita chena zvakanaka, monyatsochiita kazverudo zvenyu, ndopatotaura kuti haiwa rudo. So tell us what do you think in the comment section below, kuti chii chakaitika apa irudo here kana kuti pane kubatwa kwemishonga, because vanhu mazuva ano vari kuita yese vari kuona, vari kuromba, vanhu vari kuita zvakasiyana siyana. So tell us what do you think.